chine matora. Chengeta chikwama cha baba chine matora. Mukomaga chinengina. Mukomaga Chengeta chikwama cha baba chine matora. sapuku chirona mombe dzingapera iwe. Mukomaga Chengeta chikwama cha baba chine matora. marofa sipuku tuchipagechi chaperaga. Mukomaga Chengeta chikwama cha baba chine matora. marofa tawanda mbeva dzichaperaga. Inini ndinonzi Gladys Mtanasi. Nhasi ndakaunganirwa nehama dzangu dzandakoka kuti ndiuraye mombe yangu yeumai. Hama dzangu, vana vazukuru vangu, vana vevakoma vadye nyama vakapombonoka ndiri mupenyu, nokuti ndiri mupostori handizourayirwa nyama. Saka nhasi ndopa ndiri kuuraya mombe yangu yakabva kumukuwasha, ndo inosunga mhuri. Ndiri kubaya kuti ndisunge mhuri yake igare zvakanaka. Kufamba kuri kuita vana vangu muyadhi, ndiri kunzwa ropa rangu rese riri kumhanya netsinga. Asi ndakura, ndaane 83 years ndiri mupenyu, asi ndiri murwere manje. Mwari ari kundibatsira. Ndinorwara ndichifamba payadhi pangu, ndozvandati ndikusumei mese kuti ndo zviri pano. Ndakaunganirwa nemhuri yangu nhasi. Chengeta chikwama cha baba chine matora. Chengeta chikwama cha baba chine matora. Chengeta chikwama cha baba chine matora. Mukomaga chinengina. Mukomaga Chengeta chikwama cha baba chine matora. sapuku chirona mombe dzingapera iwe. Mukomaga Chengeta chikwama cha baba chine matora. marofa sipuku tuchipagechi chaperaga. Mukomaga Chengeta chikwama cha baba chine matora. marofa tawanda mbeva dzichaperaga. Paivapo nomumwe murume nemukadzi wake. Mukadzi uyu akanga asingadye mbizi, murume ndiye aidya mbizi. Nomurume akazobayawo, akazopa adzimai huku kuti bayaiwo huku yenyi nokuti mamudye mbizi. Mukadzi uyu ndokubva baya huku yake, ndokusiya abura poto yake aenda kumvura. Murume ndoba akasara osumuka otsumudzawo poto iye yake yembizi yabikirwa iyoyo, odira muto wacho muhuku yaadzimai. Obva akwidibira murume uyo zvese, obva abuda panze. Adzimai ozobvawo kutsime, otura mugoro wavo, obika sadza ravo, opakurwa huku yavo, murume omupakuririwo mbizi. Kungonoti seve musuva mumwe chete, obva vangoti zuzuzu yambizi vasanduka. Obva vaenda kuganga kwaigara dzimwe mbizi, vakasiya mwana mucheche. Mwana mucheche uya akupota achichema zvino kamwana kaberekeswa nababa. Mwana ari kungochema achitevera nenzira kwakaenda naamai vacho. Amai vacho ndopa vaizodaira manje obuda mukati medzimwe mbizi. Kuti chivo. So handinotenderera pfungwa. Woenda wakuchema mwana uye woimba vachiti zvinonzi kudiko namagiresi. Ini ndokanganwa ini. Wobuda nemwana uye mwana uye osvikomira
Mwana wa maiwe maiwe mwana warira, mwana wa maiwe maiwe mwana warira. Zvakadatsano vako ganangarame satunukwa, vakatora mutombizi ganangarame satunukwa, vakadira muhuku yangu ganangarame satunukwa, ndikasanduka ndambizi ganangarame satunukwa. Vobva vati zuzuzuzu voenda pachuru. Kamwana kaya kusvika nemwana koburutsa kopa amai akubvunzwa, muri kugara zvakanaka here, muri kuchengetwa zvakanaka nababa, achisanwa musoro uswa mumusoro, muri kuchengetwa zvakanaka. Zvikanzi amai kuchengetwa tikuchengetwa zvedu, mwana ndiye ari kundionesa nhamo. Zvikati koni ngaitewo seiko, baba wako akandidyisa muko ndokaita kuti ndisanduke kuti ndiwo mbizi. Wopedza kusana kuye mwana woberekeswa, wobva wati pakare zuzuzuzu kune vamwe, mwana wodzokera kumba. Akazodzoka manje mwana uye ava murume uyu ndopaakazoenda kumusha kwomukadzi kunotaura ndozvandakaita. Hama dzokumukadzi dziye ndobva dzazoenda kupi kunotsvaga n'anga. Ndopakanzi munombomuona here paanogara? Zvikanzi ehe, mwana anoenda nemwana achitonoyamwisa mwana wake. Nen'angayo nemurume uyu nekamwana pamberi kakabereka mwana kaenda futi kachiimba, mwana wa maiwe maiwe mwana warira, mwana wa maiwe maiwe mwana warira. Zvakadatsana vako ganangarame satunukwa, vakatora mutombisi ganangarame satunukwa, vakadira muhuku yangu ganangarame satunukwa, ndikasanduka ndaambizi ganangarame satunukwa. Aibva yabuda mbisi mukati mevamwe vaenda pachuru pai zvamunhu. Mwana woburutswa akuyamwiswa, mugere zvakadiko. N'anga iye nemurume vari kusebera nemuhuswa muzhengeni. Mugere zvakadini nababa? Zvikanzi avatigere zvakanaka amai, mwana ndiye andionesa nhamo. Vakanzi ko ndingaite seiko mwanangu, ndakadyiswa mukona baba wako. N'anga ichibva yasvika nemuswe unomushonga ndokuvabhura amai vaine muswe, ndokuvabhura amai vaine muswe. Vobva vati zuzuzuzu vamunhu. Vobva vanzi handei kumba, bereka vega mwana. Vobva vaenda kumba. Vasvika kumba manje vabereki vomukadzi vaya kubva vaenda kwamambo kunomhan'ara. Zvakaitika mwana wedu nemurume akaita utsinye, mwana wedu akasanduka akaambizi. Vakabva vanzi namambo, imimi takurai mwana wenyu nemhuri yake yese, murume akaita utsinye, saka takurai mwana wenyu muende naye. Obva atakurwa mukadzi nemwana wake, ndopakaperera saringano. Chengeta chikwama cha baba chinema.